leo. Shibotari sana ito. Shiba mabata na maogoso. Mabata na ele. Shibu zani shamari. Kiti shamari. Gire leo. Dakatombo kuyenga. Nisipuka juole problem. Adina kuziva. Kuti zizatana. Kama merana. Kama kubobatana. Kibo kunyazisa. Chisimu zisaimulega juole so. Tomo ima tete. 1, 2, 3, 4. Stop. Bati yako. Rekati the ground. Bati ki. Bati someone try. Quick as I. Bati yako. Vera mutrabalho. Kumashina bati someone try. Bati ki. Bora, chega para isso, meu gosto. Já não tem bom para meu gosto na Jehová. Bota isso, meu gosto na sua. Aí, magia pai, magia. Apetir. Magia pai, magia. Magia pai, magia. Simuza Zambia rako mudenga varoine nyanga zvazvizive kuti manhero anhasichara nhorooto. Simudza chea yako mudenga, simudza Zambia rako mudenga, simudza heti yako mudenga. So onoita vanhu horootoka ita vanhu horootoka. Ndisatimaika munhu wese simudza maoko. Ndekudzidzisa somo here? Ndekudzidzisa here? Simudza ruoko so. Simudzisa mudenga. Bye we namo. Bye we namo. Handitakuda namo. Handitakuda